Tichaverenga mirayiro yaMwari ine gumi. Exodus 20 kubva pavhesi 1. Zvino Mwari vakataura mashoko ava ose akati, ini Jehovha Mwari wako akakubvisa munyika yeIjipita muimba yeuranda. Usava namo waMwari kunze kwavo. Usavhikira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rweshanu rwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha angarege kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Udza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika vanopihwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapukurira wokwako nhema, usachiva imba yowokwako, usachiva mukadzi wowokwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Hallelujah!